makarora na paukama ndani kukorora imanyo uyo angobva mhiko mwana wa Solomoni sekusuka kukaita nyaya kudaro dunzi ramambo riri kuti imanyo uya nenyaya yekuroora kwakaroora baba vako Solomoni. Mudzimai wako akaona revai mudzimai wababa wako Solomoni abva mudare manje manje ndiani wake akaroora paukama. Masambo aripo tokupa mukana nawo vantu vaitwa kwero kwaitwa kuwirirana nazvo kana kusawirirana nazvo. Indotaura nchitiso musikano ndotaura nchiti musikano uyu upomewa ari kupomera kuti nhumbu anayo ndeyangu but anombobvira ndalala naye sofa ari kumba kwedu but adhiratesi muimba imwe chete. Nyaya yakuda kudara isiye kuti wanga waverenga kasekretari nyaya yako ndechi ndiye ndakarora kwarora baba ndechimira naye ari upo wacho ari anoshanda iwewe uyo ari kumba kwenya ndii ndekwaari kugara ndii iwoti wari kugara mumba penyu handiti ndekwaari kurara ndekwaari kudya woti hatisi kurara tese. Statement ingashande kwatiriyo ona papo hai papo handizwe but ini chikitika chikomewa ndekuti ari kunipomera kuti nhumbu anayo ndiyangu ine anondobvira ndasangana naye. Apa ari kupiko? Ari kumba kwenguva yakareba zvakadii? Handichatoziva vari paari nguva yakareba ndini ari kugara pampenyesani achigarira ani akaya kusiyiwa mushure monge vanhu ataura zvaakataura bwauya bwamusiya pambo akatisara nechi asiyiwa kumba kwenyandika imi vamusi kuzviziva otengo kuti nhasi so ndiri kubva kuno kubasa ndosvika kumba ndiona ndasiyirwa chitora pamba zvonzi ndiwe unopunza chii step yandotora ndepi demuimiminini masvikira ndosvika kunga so ndotonzwa adzimai akunitaura kuti muona chibhokisi iri apa zviri kunzi ndimi makapunza ari mubhokiso ndinotora step ipi nindiza tana wandapunza munotora chitunha mwendozodzera kune vanhu vauya nacho ndendozodzera kune vanhu vauya nacho ndozvinoiti okay toti ndizvo zvazvinokuita imimi mazviziva kuti mapiwa ava ima musiri makapa mimba asi uno ndimi kutota kutobva pamba penyu kubva pese apa kuti azoramba ari pamba penyu stage yamakatora chinde usina kutora stage uya ari kugara kuduni ari kugara kumwe ari kurara naye akurara wega akurara wega ichokwadi uyu murume uya munongobva makasangana misa kangani unozviziva here zvaari kutaura zvakutaura asi uzviziva imbotsanangura kuti ndekupi nekupi uchimurangaidza taurisa pesa bande yakuba kwenye chigara tese kusekwe keleke parika zasubija kwaseta pasere pedanga nimudzi nzvimbo dzaari kutaura dziriko here kwenyu uye unodziziva here? Nzvimbo dzaakutaura dziriko but nyepewa nenyaya kuti munhu vakagara matare handiti. Aiwa, hatina kubvunza nyaya yematare. Nzvimbo dzaari kutaura unodzizivawo here? Aiwa, nzvimbo dzaakutaura ine hasi kudziziva. Hausi kudziziva? Ko pawambotanga kuti nzvimbo dzaari kutaura ndiri kudziziva asi vakagara matare. Aiwa, chikitika ndechoti nzvimbo dzaakutaura kuti apa neapa handiti ndikupaziva but kuti tairara tese munzvimbo idzodzo ndozvatsiri kuziva. Munzvimbo idzodzo unoziva muchiita nezveinewe? Munzvimbo idzodzo asati ndamusangana naye. Uyu unoreva kuti hauna kana shoko rerudo kana zvawakaita zvaunoziva pari? Kana handina kana chimwe chete chandikaita pari. Papfungwa yako unoti sei pavhileji renyu rese anongedza iwewe? Anongedza inini nenyaya yekuti akafurikwa kuti taura kuti mukomana ndiye muridzi wenhumbu. Nekuda kwenyu?
ina achatozwa kwari kuti yese akafurirwa kunzi ataura kuti nii ndini muridzi wemunhu. Baba wako ari kupi? Waona baba here? Inini? Haini baba wangu. Baba wacho ndio kwari mudare ka Solomon. Baba ari mudare ndio baba wacho. Solomon ndoseka ngari munhu baba. Futi. Aiwa nasikade kuramba. Ndotaura. Nyaso iwe. Waona zviri majeka. Unoziva mazwi yokupiwa. Hayabudirire. Wanzwa kana? Chokutanga unozviziva here kuti panokama pakati pako nomukadzi? Ndozviziva. Unozviziva izvozvo ndo zvakudini zvakuudza papi pano, uye mukadzi uyu haapenge kusiya nyika ino yese kuenda pahukama ipapo kuti ndo wandinoziva. Kufurigwa kakutaura kuti nani akamfurira ndiani? iye ndandozwa vanhu vakamufurira kuti akafirikwa nani ane nguva refu sei kunaye kumba kwenyu? nguva taurisayama naye imimi ndimani? Imimi amai mukomana paakauya kuyanga asipo here mukomana? Ndiye watiri kubvunza. Tati mukadzi wako akauya rini kumba? ari kunzi musi wa9. Ari kunzi musi wa9. Iwe unogara kupi? Asi maona kuti izvi zvazvakaita manje kana achipindura hafu semaitiro yaari kuita hatina kodzero yekuramba tichibvunzana naye. Nyaya yake ngaende kumutongo zvakadaro zvakakwana. Ari kunzi musi wa9. Iwe unogara kupi? Ndinogara kumba. Iyo irafu iyo ari kunzi musi wa9. Iwe uriko ise kuna changamira. Aiwa pakasvika ndasipo. Alright, musi wa9 kusvika nhasi pane mazuva mangani? Yatoti wandei. Uchigarireni munhu usingadende usingazivi? ndiani wako uyu? Uyu ndama. Saka iwewo izvozvi takatarisa kubva musi wa9 kusvika nhasi pane mazuva mangani? Kongonosvika kana zvekuma30 something. Alright, ngatiti isi pane 3 weeks. Ka 3 weeks iwo uchigara naamai asi wakavapirwa kunzi mukadzi wako. Sabhuku ukaenda kumuudza kuenda kutaura kuti ndonyaya ndaitirwa. Sabhuku aivandi. Ukaregerei? Chaiitika isusu munhu ndotomboti adzokiromba bhati ndikadzomwa ndikanzi aiwasiyana nazvo. Nani? Nevanhu ndovaingondidzomaoti aiwasiyana naye. Nekuti vaiziva kuti pane chinhu. Iwewo sei wakabvuma kusiyaniswa nazvo iwe uchiziva kuti hauna kurara navo amai vako? Nekuti iwe usina kurara navo munhu wekuti aiwasiyana nazvo gara zvako navo. Iwe ubvuma kugara navo unenge uchigara navo waiti uda kuita sei? Vanhu vakakutisiyana nazvo vanga vachida kuona kuti reaction yako yauzi pavakatisiyana nazvo anyika vanga vachida kuona kuti ichokwadi here kuti mwana kunyenedzero pavakazongonewo wakutopedza mazuva yototi yawanda iya wakabva tozoti shuwa anobonga. Aiwa chaiitika kugara kwataita nayo taimirira kuti mwana azvaro. Naiwe munhu wausina kubva wakarara naye wausina kutombobva wakarara naye une kodzero yokutombomuchengetedza uchida kuzofananidza mwana. Unoreva kuti kutaura chete shoko kana kutarisana nemunhu kunopa kuti mwana azobudarwa. Aiwa saka iwe waimirira kuti aberekwa womuita sei mwana wacho? taida kuona kuti mwana ndowangu here kuti kutombomewa. Right, waita zvakanaka. Chinomirirwa manje nemunhu achida kuona kuti mwana ndewangu here. Anomirira achiziva kuti ini ndakaisawo mbeu yangu mumunhu. Ndodawo kuona shuwa kuti ndewangu here kana kuti haasi. Asina kubva aita izvozvo, amirire izvozvo anoramba. Chaitika vanhu vakati munhu ini kuramba mukadzi kuti mukadzi asi wangu. Kuramba mukadzi zvazvimwe iwe regati kutaurira wanzwa uri mwana iwo uri pakati paabereki ani uri pamusha paabereki abereki vako havana chinhu chavakaita pano muroora wavo yanova ndiye mukadzi wako uri kunzwaka nhasi unoyu mauya kuno kudare kwamambo isati da kupedzerwa nguva nokutaura zvinhu zviri kunze kwamurayiro wanzwaka ise kudare kwamambo saiva changamiro pamusoro changamiro
simakurukota ataona kuti nyaya mukomana ichangamira akuda chachiakudapo mutungo wake panyaya akaita kuti akatora mari. Uchengeta mai kuti handizva kuona nhungu yamai kuti mwana ari kubuda ndiwakwiri. Ita basa. Mari muzuri ngotaura nemadzishe nemadzimambo mamadzimambo chiti mutombo watikupa makuna watorana paukama kunyanyorerutsa stereki kuti mombe imwe chete kwamambo neimwe inoenda kunhu. Saka taita kuti fanira kuti tokwidza mutombo wacho kuti vanhu vasaramba vachipara mhusa dzakaita sedzidzi. Ndipo makatarisa vamwe vacho hamusatoziva kuti baba vanga vari pamba vaita nharo apo. Vatati vane chimina chiripo ndovane mwana ana anotora kuti ukama ende atorwa nemwana ari kunzi munin'ina wamai vanga vakagara baba nemwana. Amai baba maona vachibvunzwa kuti makaita mwana here apa vakati takaita mwana unzi Angelini. Amai vavo ndovane uyu akagara pasi mwana uyu. Baba vatora atete mwana anotora munin'ina wamai vaatete uyu atora munin'ina waatete ndoatora chimina futi ichocho chaaita makuna-kuna. Saka ndaichifungidzira kuti imimi ndosati tiri veukama ana baba vacho vemusikana uyu paari kutoramba kudai handifunga kuti kana chikaukama taiida izvo maigona kungoripisana zvenyu zvekuti akakanganisa mwana asi motora mwana. Kana agara ari kutoramba pane ukama hutoripo hauite ukama huripo zvikunzwika ukama chaiwo huripo hamuzi here ukama imi vana baba vacho huripo ka saka ndaitofungidzira kuti zvaita zvakanaka kuti nyaya yava kudani yawaya kudari sezvaari kuramba asi nyaya ari kuiziva haungagarika nemunhu usina kukanganisa uta ndaichimirira kuti kana azosununguka izvozvizvi takatarisa izvozvizvi pachine nguva akapa kuti asununguke zvinotoda kuma6-7 manzi vakagara chitanditoda kumirira kuti paachazosununguka kokuenda kumatare edzimhosva pasabhuku kana kwamambo tibatsirei munhu handimuzive mubatsirwa. Saka ndikuti nhasi uno tichakumutonga nenhau yemakuna-kuna yaakaita ndoyatakumubata nayo kuti takuda futi imwe mombe yemakuna-kuna yauchabhadhara iwiwo inoya kwamambo yemakuna-kuna nenoenda kumhondoro imwe chete toda mombe mbiri nehwai futi yekuchenura zvatiri kuda zvikunzwika. Asi zvadaro wazvibhadhara zvine izvozvo usazvipamidze futi zvawakaita zvokuramba uchitamba nemwana ukama hwenyu chaiwo chaiwo ukamona ndiana ndamaikasi utora amai azviite kana kupomerwa zvekutora amai kupomerwa kwacho kuti ndikupomerwa nevanhu kuti ndikutora amai azvinyadzisi. Saka chiita kuti nyaya iyoyo muuye tokubatsiridzai kuti ifambe mune zvakanaka zvikunzwika. Uyo adzokere uyu kumba kwavo asi muuye tokubatsirai tichitedza tsika dzedu dzechivanhu zvikunzwika. Baba manzwa zvandataura tinoda chete kuti uyu togare pasi tona zvii zvingaitwe kukanganisa kwakaita mwana uyu asi mwana wodzoka kumba paitwa zvinoitwa zvinobhadhara zvekukanganisa kwakaita mwana asi mwana wodzoka kumba. Pane ukama huripo husingatsvagwe asi huripo ukama zvikunzwika. Imimi kana mazoda nababa wako ndati munoya kuti munoya kuno kusiri kudai kuofisi kwedu tokubatsiridzai musana kutigara magariro muri kuita paukama asi makuna-kuna makatoraramisina naamai toda kuchenurwa izvozvo zvikunzwika. Sabhuku muri kudini muri chimwe chamungade kutaura apa ndechekutaura
Apa tikutaura? Sapo Chinonyadza. Chandakakuda kutaura ndechekuti ukama hwedu takunyanya kuhurerutsa tokuitika iwe ngundiri sabu but tiri baba zvekare kuna baba but ukama hwedu hwakureruka zvakanyanya takuita vanhu vanoita chiseko nokuti vakuwasha chaivo vanosvika pavanoti kana vatasana vanenge vachiti mukuwasha biyeni toti kudii saka nanjiti mambo ndimone mashoko ari kwekusimbisa kuti zviganuke zvisaitika zvakare mashoko makubuda kutaura Sapo kuti vanhu vari kurerutsa ukama hwedu mazuva ano ndosandaramba ndosati ngatitsemure kuti vanhu vasaroorana vachiri vadiki vakadai asi uye abhadhari zvaakaita kuna vabereki vevavo tazviramba pano iwo usatore nguva yakareba musati maya kudari tikubatsire kuti nyaya ipera akuti zoti nemakuna anda kuti abhadharwa mambo zviri kunzwika nyorai kuti tirikuda mombe imwe chete inoenda kwamambo emakuna neinenda kumondoro yaanofanira kuzoyana yemukomana adede azonyora date kumuswa 2 so 1 February boni papo ere vakunongwa pamwe pamberi kana anonoka kuzoya kuno yamukure dare mimi mukukwirire dare nina wemwana uyu tigadzise nyaya iyi ndikunzwika handina nguva nikataure zvakawanda asi tiitezoya kuti kuno mukurisa ndiyani yakutaura asi tizvisina kuti ndifambiriyani mumwe wana wosowaeinyao handiti tazvinzwa baba zvamataura ko baba musiye kutaura yataimba yanetsa manje animboona kuti ndibaba vake vauya apa vaya vanomukomba uyu kuna kuti handizive kuti kana kuti vakuita kakudherera kana kuti havasi kunzwisisa kuti ukama hwacho hwakamira sei ndaona kune muri mabhaba anozinosenga nehunhu wandikona kumwana wake uyu muri iyoyo yakaora pfungwa dzayo ende hunhu iyoyo kana nembeva yari kuramba ichibereka imbeva yakaora itazogara kune rupasi mhuripi iyoyo ingaizoya kudari iri mhuri iyoyo ndo mashowa muchangamiri nofunga tabatsirika kuti mhuri iyoyoyo haina kumira zvakanaka mazvinzwa baba vari kudherera kana vari kukudhererai zvinhu zvacho ndozvandati zvinhu zvacho zvinozoda kuti tozogara pasi nemhuri iyoyo toda tingabatsirane sei kuti vakuremekedzei zviri kunzwika ndatenda zvangu ikaitizomira kana vachinge vanonoka tokutsvagai kuti chaimukire dare kuti dare rachina musabhadhare mari munongoya chete moya tokubatsirai tovashedza hamubhadhare mari dare asi noita sei nokubatsirai